Muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare neupdate yezvinhu zviri kuitika munyika yeSouth Africa. Zvakaoma vedu we vanhu ava avachatide munomo. Ndo zvinhu zvandiri kuona. So zvatasangana kudai so munozviziva kuti inini ndiri munhu wekuti kana ndatouya nema-updates handina nguva yekutambisa. So zvakakosha kuti ugare walike this video kuitira kuti tigare tichionesana nyaya dziri panapa dziripo. Nhasi ndiri kutambira update iri pano iri kunzi South Africa buys more buses to deport border jumper. Ndo nyaya iri mudariro iri kunzi the Home Affairs and Border Management Authority have bought more buses and drones to be used to deport illegal border crossing ahead of the festive season. These measures, described by critics as xenophobic, primarily target Zimbabweans and other regional migrants seeking refuge in Pretoria amid economic hardships back home. Ndo nyaya irimo mudariro. Nyaya inonyatsoitika panapa ndeyekuti evil they know kuti nguva ino yatava vanhu vanenge vavi kuda kumhanyira kuenda kunoona dzimhuri hama neshamwari kuZimbabwe. Saka vanokusiyai muchibuda kana makuda kuzodzoka ivo vanozongonyebera kuti aiwa tazongotengera kuti festive season hakuna munhu anobva kunyika kwake paChristmas ka. Vanoziva kuti imimi pamuchadzokera iko ende pakunodzokera munonosvika munotoroka na vamwe vaningina vamune munoti vakunyanya kuita chirombe vari ikoko. Handiti bvunza mati aiwa ningi chandi ndichazonokwanira kana basa pandinoshanda kana kuti ndichazonodii ndichazonokuitira plan. Ndo zvinhu zvavanenge vakamirira vakatargeta izvozvo. Kungoti imimi moti maakuda kudzokera kuSouth Africa ndo zvinhu zvatargetwa. So muri yeZimbabwe zvakakosha kana une hama yako iri kuSouth Africa iri kudiaspora, please, is very important, appreciate zvinhu zvavanenge vauya nazvo. Kosi kutogara kunyika isiri yako inotori hondo pachayo. Vanhu vazhinji vari kupotsana nerufu, vanhu vari kusangana nezvinhu zvakasiyana siyana zvinosiririsa zvinorwadza. Vamwe ndo vari kungopindawo mumabasa macho mari dzimwe hadzibude. Vamwe vari kuti vakanoshanda kana kuma construction vari kungovharwa. Zvinhu zvakawanda zviri kuitika munyika yeSouth Africa. So please, kana muchinge maona hama neshamwari musanyanyise kuvapa pressure. Heve Joni madive Joni mauya. You have to understand kuti sango racho harina kupfava, hazvisi nyore, ndo chokwadi hama dzadiwa. So zvakakosha kuti munzwisise zvinhu zviri kuitika. That's why ndauya nenyaya iyi kuti ndigara ndakuzivisai kuti kuri kutotengwa mabhazi ekuti zvoni vamwe venyu kana vanenge vasina mapepa akakwana vakwanise kunge vachizodzoka munyika yeSouth Africa. That's the current situation iri pamuzanzi iko zvinezvi.